Haleluya, hama dzinodikana. Usafunge kuti kwenyu ndo kwazviri chete. Tine vanhu vanofunga kuti kwavo ndo kwazviri, vasingatende kuti kwevamwe zviriko zvekare sekwazviri sekwavo. Uri kuona pana Numbers chapter 22. Zvinotozivikanwa kuti Mwari wakadana Israeri, akadana muprofita anonzi Moses. Nyika zhinji nendudzi zhinji vari kutozviziva kuti Jehovha wakasanangura Israeri. Jehovha akadana Moses. But iwewe Moses na Israeri chirega kufunga kuti dzimwe ndudzi hadzina Mwari uye hakuna mamwe maprofita. Uri kuona kuti kuMoabhi kuri kutotongwa naBhalaki kunotori nemuprofita anonzi Balaam. Balaam uyu ari kutotaura naMwari usiku, Mwari vachitoindasidha kuna Balaam kuti usatuke Israeri. Saka ndoda kuti ndikuudze kuti usafunge kuti mhuri yekwenyu ndiyo yega, wogofunga kuti dzinza rekwenyu ndiro rega chete, wogofunga futi kuti chechi yekwenyu ndiyo yega. Tinotori nevanhu vasingatende kuti kune dzimwe chechi kuna Mwariwo, saMwari ariko kuchechi kwavo. Iwewe wekuZayoja usafunge kuti kuFM hakuna Mwari. Iwewe kuFM usafunge kuti kuSavada hakuna Mwari. Iwewe kuSavada usafunge kuti kuUFIC hakuna Mwari. Iwewe kuUFIC usafunge kuti kuHartfield hakuna Mwari, saMwari ari kuchechi kwenyu. Tinotori nevanhu vasingatende kuti zvazviri kuitika kwavo Mwari vari kutozviita kune dzimwe nyika. Mwari vari kutozviita kune dzimwe mhuri. Vanhu vanongofunga kuti kwedu ndiko chete. Ndoda kuti ndikusiyire shoko iri kuti usafunge kuti Mwari ari kuIsraeri chete. Usafunge kuti Moses ndiye muprofita chete. Kune zviri kutoitwa naMwari kune dzimwe mhuri. Kune zviri kutoitwa naMwari kune dzimwe kereke. Kana vanhu vakarasika zvina hazvireve kuti vakaraswa. Tine vanhu vanofunga kuti Johani Masowe zvezvi vakaraswa. Anotofunga kuti vekwaJohani Marange vakaraswa. Vanogona kunge vakarasika but vasina kuraswa. Saka usafunge kuti kuIsraeri ndiko kuna Mwari chete. Wogofunga kuti Moses ndiye muprofita chete. Aiwa. KwaBhalaki kunotoriwo nemuprofita anonzi Balaam. Mwari vari kutosangana naye manheru vachitaura naye kuti usanditukirewo Israeri. God bless you.